Kwatiri kuita zvekare pano paHazvina 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani paHazvina 263 kusubscribe mahara utena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kusubscribe kwakanaka, kuti follower kwakanaka, nguva iripo. Gara wa follower Hazvina 263 kuti usazvisarire panyaya dzemanews updates. Madikani tine video raRevendi Musindo. Akukuisira video iri wapedza kuriona dati utauro zvaunofika kucomment section. Nyaya iyi yatangira pakuti anga achiramba kubhadhara chikwereti $350. Aramba kubhadhara chikwereti $350 atataura mukwereterano wavakaita pamari iyi kuti izonetsa futi kubhadhara. Vazhinji ndofunga munomuziva munhu watiri kutaura nezvake. Ndoda kukuisirai video. Zvisinei pane mashoko aazobuditsa apo paataura kuti Malcolm ndomwe munhu waari kunetsana naye. Uyo Malcolm akataura mashoko ekuti musi wa31 chinenge chakachaya. Ndoda kukuisirai video rake ataure ega ozvinzwira. Comment section ndeyedu. Ndatimbotange kuona video ripa anga achinetserwa kunzi comrade tipei mari yedu. Chimbona this video. Next video ndo video raazotaura zviri kuitika. Ndo video ranoda kusiyai muchiona. Inini saatirare ndobva ndaenda. Kana unoda ndikasike kudzoka neamwe manews updates sekuzwa kwamunozvita nyaya dzinotopisa ndotodzitsvaga nguva nenguva. Ndatiwanzei ma-likes pa this video. Takawanza ma-likes pa this video ndinokasika kumhanya nema-news updates. Tichinofollowawo Facebook page redu reHazvina rakangonzi Hazvina. Unondiwana ndiripo pa profile pic ipapo. Ikoko futi tichabatsirana nema-news updates. Ini saHazvina ndaenda. Much love, muwe nenguva yakanaka vadikani. Masikati akanaka Reverend Musindo. There is a video iri kucirculate on social media. Ikuradza kuti panga pachiti chakunge pane kusanzwisisana. Ungokwanisa kutitsanangura kuti chii chanyatso kuitika? Okay, good afternoon Zimbabwe. I, Reverend Musindo, I work from Rainbow Towers. I'm always at Rainbow Towers. I don't work for Rainbow Towers, I work from Rainbow Towers. My offices are here at Rainbow Towers. I was busy with my work, and this lady that I know is Tete Mtambara, the woman I've worked with before. It's not Tete. We worked together. Tete vakapa mari, some bit of money to a lady called my Makoni. Vachishandisa something. And this money was supposed to be paid back to her. Unfortunately, through vanhu, the money wasn't what paid. Not that she was cheated money. She's owed $350. What is $350 to me? What is $350 to me? I give money to the people. I empower people. I cannot fail or cheat somebody. I cannot fail to pay $350 or cheat someone for $350. But what happened is that as I was talking to her, 3 ladies just came from nowhere after as we were talking. Now, this lady, she just picked up my phone. Give me my man now. Then when the part because she wanted to run away with my phones. And this is the woman that I call Tete. This is the woman that I call sister. But little did I know that this was a well-planned thing. Tete was not involved in this thing. My Mtambara was not involved in this thing. But the ladies Pinda vakagara 3 MPs from the opposition
joined vatangundibata vachindidhonza vachiita noise. They did not allow me to explain anything. Vachingopepereka vachiita sei. So what do you expect when you are ambushed? Inga ari kutaura 1 in the morning and afternoon. I had a problem nemukomana anzi Malcolm tanetserana nyaya dzepolitics dzekutuka vakuru anga achitaura zvakasiyana-siyana, this and that. Mune rimwe gurupu rinonzi the ZANU-PF we all want, and he has already written kuti kuratidza kuti he was involved in the arrangement of this thing. So these are his agencies. Vatuma vaita drama ravaita, but it doesn't change the truth. I will still stand for the truth. I don't move around cheating people. There are thousands of dollars. And the Malcolm was supporting me all along. But pandakangoratidza kuti ndiri kupesana nestance yake against the president. Nestance yake zvinhu zvaari kuita in the name ravakuru, achitaura zvaari kutaura, achizviita kuti a lot of things zvaari kutaura zvekuti vanhu vachapinda mumastreets musi wa31 March and so forth. I challenged him. Taita exchange since morning. Taita exchange voices, messages. Ndamunyorera messages angu ndikamuisira voice note after angondi attack from Norway. So this is his political game. Rekuda kundisvibisa, kuda kundidiscredita, but vakateerera, you must know the truth. The message aivikwe ndeyechokwadi. These dead tactics dzana Malcolm adzindimize. Malcolm promised kundiparadza, so he's doing it. He's trying everything. Watch the space. The truth will come out.